Padawenda panyaya kukambura. Mabvunza nyaya yamagaya. Ini ndida kuanalyze. Handisi kuti magaya wrong or right. Kana vanhu vari kumusunga vari wrong or right. Kana handiziye. Handida kuanalyze. Kune vanhu vakaita sei chimbomero svika magaya kana kwandiri. Hatiende kwauri. Zigo uri journalist. Unorwa masutu. Une mari yako. Yaunotomara. Mota dzako dzedze. Vasikani vangana vanosvikanda pauri. Vakati one day. Will that make sense kuti wakunomanikidza munhu kuti bvisa hembe? No, it will not make sense at your level. Yes. Now, when you come to our level now, tireva kuti vakadzi vevanhu vasikana vakanaka vakashata zvibharuma nechichi vese vanenge vakadaiso. Yes. Ndokwandati Obvious, of course. Obvious, celebrity. Cheri madzimai ewanhu anikatori mumba. Saka unoziva kuti munhu ari kuedzwa navakadzi 7 akadonha anofanira kurohwa. Yes. But ukaona asikana 1000 vakudai every day ukavhura Instagram vari kunyenga ukaenda Facebook ukaenda kuchechi kwacho vari kuzhadabura uchiparidza. Unofanira kunzwisika ukazodonha. Kungotaura nechokwadi. Pane pokuti unotenza kusvika waona kuti kauri kutoda kacho ndokarushikanda kwauri. Wangu basa ratiri nayo is not easy. It's not easy. Toona kuti ningi mutsvene ndiye munhu wanga asingachaya manaka. Vamwe vakangwara kuvanza. Kozede susu tongobuda pachena kuti miedzo iriko. Point iripo ndeyekuti nemari namagaya. Nembiri namagaya. Malooks handizoziya hangu. But mbiri yavanayo iyaya kuti vazonze vakunotsvaka vanhu vokubata zvibharu, to me doesn't make sense. Handisi kuti haana kuzviita kwandakaita court chadecide. But it doesn't make sense. What I know ndeyekuti munhu wechikadzi akazonzi ngatichimire inini mweya muchaenda kundiconvinza kuti ndiri munhu waMwari, life haisi yangu. Ndopandakada kukaurisa. Pane vanhu vokuti vanogona kurova bonde. Hazvinei mari yako. Paunoti nemukadzi anchada, especially ukasashandisa sida. Unprotected yaya inonoconnecta nemukadzi. Even achitoziva kuti uri murume munhu. Kumuti handichada. Kumuti handichada. My emotions are anenge I'm married to you. Anenge atomukadzi. Anenge atoconnected. Baba, do you know kuti ukarwa munhu yeke? Wasiya DNA yako munhu. Sekuti akazonororwa after 3 years akazvara mwana yangonobuda akafanewa. Because DNA yako iri munhu ye. Saka munhu wechikadzi mazvarwa akaitwa nemabhidhiro akaita aka. Psychologically, emotionally, connection anenge aita newe semurume paunoti hanchada. Even angapinda achiziva kuti hazvisi serious. Even mataurana ndiri murume munhu. Munhu wechikadzi hazvitoita. Anenge akutoda kana therapy kana chii kuti abatsirike. Plus kuzonza anchada nemunhu anenge magaya. Ochinotsvaga munhu anenge baluba. Future yake yatokwana. Plus ukagara odai uenda pa Instagram umoona magaya ari kubuda. Ukagara kuona magaya ari kubuda. YouTube babuda. Pinda mbaza kutaura. But ini mafungira angu evangelist. Woza ku advise vanhu vane zvinhu. Yeah, evangelist mafungira angu ndikutika. The only way out is never to be in. There is no way out mumadress. The only way out is never to get in. Once what tank. Because the making of beauty will never end. You have to end it. Iwewe ukasazvimisa zvemadresses hazvimire. Pane kana chitori 14 years zvezvo after 5 years ndokaneka kupisa. Saka the making of beauty will never end. Kushona inonzi zingizi gomera pamwe maruwa enyika apere. So you'd find kuti baba murombo nemunhu ane mare hakuna asingatyaburi. Mukuru kutaura nachokwadi ka chokwadi chinorwadza nechechi. Kurwa munhu 1 svika wafa. But It's impossible. And that is impossible. Ndongoti even wanyocho kadzi ngasati asesedi varume. Ngori mukadzi waongorwa nerafi unombosvika uchimita padhe nombomunyima mari omboita sei ombonohuro akangomirira munhu wani. Vanhu vatinavo pana vanhu vaMwari. Hanzi kurova munhu wanosvika afa. It's impossible. And that is impossible. Nangoti kurova munhu wanosvika wafa. Ora dimi zvakakuremerera kurova munhu wanosvika mafa. Chandakarora ndine 20 years. Sikatoti makarova vanhu 2. Aiwa. Ndati ndakarora ndine 20 years. Ndakasvika pakudivorce. Kubva ndizvarwa svika iye ndiye first person wandakasangana naye. Kusvika ndidivorce andambochita.
Mwari anotoziva izvozvo. Ndata mukadzi wangu wechitu auya akazoitawo munyama pakati. Unozongoti une mazuva ndakarohwa nemhepo kwabama yaya. Unoziva mbiri yaya neGloria yaka. Ine zvainoya nazvo. That's why ndakazongotuza kuti ano. Rega tiye pana Muvhangeri be careful because apa munogona kuchwabura padeni. No. Nepa SD eka. Inde necheche yangu I've been a faithful man to issues. And eyes don't lie. Alright, I don't know what's with Jan. How to move it? Because the camera is good. Question yako is right. Musapindu. What I'm saying. Ngoti God. Muvhangeri munoiswa ka lie detector. Mazuva ano vanhu vari kuisa. Ngoti mhino yekwamwari. God knows. Kana dai decline once. Handisikuti handina kumubvira ndakaitswa. Hapana mhino yekwamwari. Ndikuti handisikuti handina kumubvira ndakaitswa. Handisikuti handina kumubvira ndaka pane paunotozoti pane munhu handina mati. Kana bonyo. Kana uchiita emotional. Kana pamachat. Alright. I understand. Saka cheating is a big word. Yes, okay. But for the sake of family, ngatingoti mhino yekwamwari. God knows. Ini ndiri kuti hawo. Let us pass. Okay, zvakanaka. But ndiri kuti tinogona kuita pasi. Pane pfungwa yambiri kuti ndiri kufunga kuti zvakanyanyonaka kuadvisa murombo. Because you see what also Prophet has said. And the second marriage yangu pakazouya. But the first man handine mari ka. But ndikuti chi. Nane mbiri mcheche. But kuchechi ka isi kuchechi kune ngonichi. Kune ma limits also ongoinawo. Is I think also ndozva kuti batsira bozi. But apa makazopenda ma streets manje. Mune vanhu vane you know totone fear now. Because I think we also pass stage yenguva vanhu kuchechi. Because nyaya dzatakuya nadzo dzinonopinda even pakati pevanhu vasinganamati. Wotodziteerera. Anozoti pana unogona evhangeri ngoto unoti ndezve kuchechi izvo ateerera. But now even dzatiri kutaura idzi murume wese adaunzwa nyaya dzebonde. Especially kuAfrica. Kana Donald Trump akataura kuti maAfricans bonde tikaita podcast takutombopfuura nekuti chidi tichisembula. Because zvinhu zvati mushonga yeguchu nechi yakazara kuno. Iri pese. Zvese zvinopusha chiro changu. Unazorowa. Unazokambura. Nyaya idzi tinodzifarira. It's good also kuti dzitaure because inyaya dzedu. Izvo podcast iyi vanhu vakazara vachiti kama anhu usanyembe uri kurowa. Vanhu vanonakirwa nechi. Saka ameno prophet. But I think ini also ndiri kumusha. Of myself when I was still in the rural ndiri kumaprasi. Ndine wasikana wandaitoona. Ndiri kumusha. Ndichitonzwa kuda. But zvana ndakapfeka manje. Ndandine suit yandanapera mukoma mashi. Because pane pekupfeka sutu takupfeka mazuva ano waipinda musutu. Yes. Uri mairiso. Une time yekudhara mataya anenge akavhara pana rizombe rakadero. Iri yeblack nezitunga kuno kurakaita kuti akafutoma nemateke ewhite. Wosvika pagrowth point uchidii. Apa wakarohwa nambuya ichi nechigero chatsviki. Uchikati ndebvi. Wasikana vanotiza wega. Usati wataura yo ndebvi yonzi aimbomira. Bozi urombo. Yes. But tiri kutaura mastage yekuti vanhu vakukunyinga iwo. Wachito kuti uri papi. Uchitoshamisika kuti wakarwafera gamo. Wakarwakakat podcast and stuff. Wade wamira ndebvu waita sei. Unonanzwa basi ndebvu kachenda. Ndipata kutaura panguva iyi manje. Discipline now becomes important. Hanzi nababa guti flee fornication. Tiza Bible awasi baba guti bedzi. Bible vana vaKorinto kutanga 6 inoti tizai upombwe. Zvinhu zvese zvinoitwa nemunhu zviri kunze kwemuviri asi anoita upombwe anotadzira muviri wake. Saka upombwe hunodiwa nomuviri. Paunopinda muupombwe baba zvese zvinonakirwa baba kubva kutsiye kunzwara kuvhudzi. Chese chiri pauri kuheyari inoti uri munhu